Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Hanzi makadii zvenyu mukomanashi, please post my story makavikawo chitupa changu. Mukomanashi, svitsaiwo nyaya yangu kumhuri yeZimbabwe. Nyaya yangu yakamira sekudai so. Ndiri mukadzi ane makore 32 ekuberekwa. Ndakaroorwa ndokubva ndazochata nemurume wangu. Takabereka vana vedu vaviri. Murume wangu akatanga kuneta zvekuti bonde chairo mumba hamusisina. Basa rake rakabva rapera ndokubva adzoka akagara pamba. Ndava ne2 years ndingori musituation iyoyi yandiri mairi. Mukomanashi, ndinoitawo basa rekuwacha hembe dzevanhu munharaunda imomo matinogara kuti tinge tichikwanisawo kuwana chekudya pamba. Handina hangu basa nazvo nekuti murume wangu ainge achimboshandawo panguva iyo yaainge achiri kukwanisa kuriritira mhuri yake, ende aiti kana ashanda sekudaro aitokwanisawo kutipawo zvekudya zvatainge tichitoona kuti murume uyu ainge achitokwanisawo kutochengeta mhuri yake. Mukomanashi, ndambozama kufamba nemurume wangu kuti dambudziko rake ringe richipera, asi tashayiwa solution. Ndakagamuchira kuti ndo dambudziko iro rainge rapindawo mumba mangu, saka ndakabva ndazowana basa iri randakawana ndere kushanda mumayadhi. Ndakatsvakirwa neumwe shamwari yesista yangu, saka murume wangu ari kundirambidza kuenda kubasa. Akatoviga chitupa changu ari kuti wakabuda pano uchienda kubasa uchanorara nevamwe varume. Mukomanashi, ndakabatikana kuti murume anonditi pfambi kunge akambondiona ndichihura. Zvino ndakufunga kunyatsokuhura ndinge ndichinyatsokudzingwa zvangu, then kana aona kuti ndiri kuhura akandidzinga, ndobva ndaenda kunotanga new life, nekuti ndiri kuti kushayiwa bonde mumba ndobva ndati nzara zvekare yechikafu. Apa munhu wacho ari kundirambidza kuenda kubasa. Akafa musana, haashandi, anoswerera musombo nekuputa mbanje. Kana ndimiwo Vedare, ndinokumbirawo kuti munge muchijekesa nyaya yangu. Pamwe ndini ndiri wrong mafungirowo angu, but murume uyu anoshusha. Dzimwe nguva ndakabuda ndisina kufona, anoenda obva atanga kutukana naamai vangu achiti hure renyu raenda kupi. Mukomanashi, ndaisada kuti vana vangu vange vachizokura vasina baba, but ndiri muhell, hapana bonde, hapana mari, saka ndodiko nhai mhuri yeZimbabwe, ndibatsireiwo nekuda kwekuti ndichiri wechidiki, ropa rangu richiri kupisa zviya zvekutoti ndinotonzwawo kuti pano nepapo dai ndakwanisawo kuti ndinge ndichisanganawo nemurume wangu pabonde, but zvose izvozvo hapatomborina. Hey Vedare, ndo meseji yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Please ngatizamewo kutaura navo. Hey, zvakangoma hazvo Vedu. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukomanashi, inini ndiri musikana anogara pamba pandinoshanda. Nyaya yangu yakamira sekudai so. Murume wandinoshandira anoita zvemushonga vachishandisa vashandi vavo. Kubva zvandakagumira chikoro panzira, ndakabva ndazongotangawo kuita mabasa iwawo emumba. Kwandakatanga kushanda ndakashanda makore 3 ndokusiya, asi vaiva munhu anofara pamwe nekundinzwisisa kana ndawirwawo nematambudziko akasiyana siyana. Ende pandakasiya ndokubva ndazotsvaka rimwe basa remumba ndikabva ndazoriwana. Ndiri mukushanda kudaro, vaiva vanhu vanorakidza kuti vane tsitsi, asi nekufamba kwenguva ndakazotanga kuona matrue colors avo vanhu ava. Murume wacho aitova sekunge ari nani, asi mukadzi wacho ndakatanga kuona maitiro ake kuti ainge ari munhu anobata-bata achishandisa vanhu vanomushandira. Chakaitika kuti ndinge ndichizotanga kuvasuspekta zvavanoita ndeichi: pandakatanga kusvika pamba apa, ndakanzi handifanire kuti ndinge ndichipinda mubedroom mavo, asi ndekufamba kwenguva vakati ivo vakanga vava kunditrusta zvakanyanya, ndokutanga kupinda mubedroom mavo kutsvaira, kuwacha hembe dzavo. Ndini ndainge ndichiita, asi pakutsvaira zuva nezuva ndainge ndichingoona zvinhu zvakasiyana siyana.
Pekutanga ndakaona chigubhu chinogara muwashing basket. Chigubhu ichi chinogara muwashing basket chine mavhu mashomanana. Bepa rimwe rakaita sekunge rakanyorwa mazita, asi mazita awa haanyatsokuonekwi sezviya zvinoitika zviya zvokuti kana bepa riya rakaprintiwa kana ranyanyisa kugara kwemakore nemakore rakangopetanidzwa, then kala iya inenge yakashandiswa pakuprintiswa bepa iroro rinenge rava kuita disappear. Saka mazita acho aripo pabepa ipapo zvinotorakidza kuti vanhu ava vakatoenda ndokubva vatonoprintisa mazita iwawo. Saka mazita awa akaprintiwa nemakala akasiyana-siyana. Pane rimwe rinenge rakatoprintiwa nered, rimwe black, then zvichingoenda zvakadaro, but mazita acho haachanyatsokuoneka. Ende handichatozivi kuti mazita anani akanyorwa ipapo, because anorakidza kuti bepa iroro rava nemakore akati wandei rakangopetiwa kudaro. Ende chiwashing basket ichi mawashing basket aya etswanda, but not ane madizaini echimanje. Mawashing basket aya ekudharadhara, hamena kuti washing basket iri nderegore ripi, asi kana ndakaritarisa zvimwe kuda washing basket iri rakatogadzirwa inini ndisati ndatombozvarwa, because rasakara mukoma nemari yavainayo vanhu ava. Washing basket iri rinogara hembe dzavo, kunyange vakanzi vaenda vakanorirasa nhasi uno, nyangwe murombo wekupedzisira munyika medu haambofi akanhonga washing basket iyoyo. Izvi handina kubvunza, ndakangosiya zvirimo, changu kungotora washing. Muwardrobe ndimo mune zvese, mune magaba akawanda, mamwe acho anenge aine tumapepa tunenge turimo mukati imomo, mamwe acho anenge aine tumapepa tuya twemakadhi. Munoona makadhi aya aunoti kana uchienda kunotora passport unofanira kuti unge uchipinda uine mafotos iwawo, ndo anenge arimo mune mamwe magaba aya anogara muwardrobe yavo. Then vanhu ava vane nguva yekuti kana murume wavo akabuda vanobva vapinda mubedroom votanga kutaura, asi zvinhu zvacho zvinenge zvisinganzwisisiki. Saka inini sezvo ndakaudzwa kuti amai ava ivo mhuri yavo inobva kumasaidi ekuMozambique, saka ndinongofungidzira kuti zvimwe kuda vanenge vachitaura mutauro wavo ivoyo wekuMozambique. Zvino kubva zvavakazoisa wifi pamba pavo, iniwo ndakabva ndati ndoda kumbonyatsokubata mazwi kuti ndinzwisise kuti chacho chavanenge vachitaura ndo chinonzi chiPortuguese chacho here, but mukoma ndakati ndavateerera ndikabva ndanzwa kuti zvacho zvavainge vachitaura zvakatosiyana nezvimwewo zvandakambotarisawo painternet, kusazivawo maybe ndini ndisiri kunzwisisa, but zvavanenge vachitaura mutauro wacho hautombonzwisisiki. Vanenge vachitaura very fast, so then kana vapedza ivo vanobva vandidana, dzimwe nguva vanokudana vachikuti huya undipe chakati. Ende kana vakudana kudaro mushure mekunge vataura nechirudzi chavo ichocho chisinganzwisisiki, vachirakidza kuti pane munhu wavanenge vachitaura naye pafoni, nguva zhinji vanofarira kubva vakudana vobva vakuti ndibikirewo tii. Ende tii yavanonwa ivo vanonwa tii inenge isina masamba, inenge isina shuga, inenge ingori mvura, but ivo havati mvura, vanoti ndibikire tii. Semunhu wekutoti ava kutozivawo vanhu vaanoshandira, ndinobva ndazongoenda ndobva ndangonotora tii yacho iyoyo ndobva ndavapa. Asi paya paunopinda mubedroom mavo nguva zhinji kana kuri kunzi murume wavo anenge asimo, unobva waona kuti munenge muine kamwe kachiutsi. Ivo vanobva vamhanyira kukuudza kuti ndanga ndichimbozvistima, munhu unofanira kugara uchingozvistima, but ihutsi hwacho mukomaka. Neni ndinobva ndatonzwa kutopera simba, so takambogadzwa pameeting vashandi vavo vose ndokubva taudzwa zvavainge vachida, asi zvavai
taura zvaisaita kuti vamwe vabvume, asi vakabvuma. Inini mukoma ndakangoramba zvangu, ndakangonyarara. Zvavainge vachida kuti tinge tichiita, vakatiti hanzi usiku hwoga hwoga then tinofanira kuti tinge tichizomuka. Ivo vakatiudza kuti munofanira kumuka na2 but munofanira kugara maseta maalamu enyu by 1 kuti 2 izosvika makatomuka. Then kana dzava 2 hanzi taifanira kuti tinge tichizobuda panze totanga kuita tumwe tumabasa twepamba like kutsvaira pachivanze nei. Pamba apa pane zipavement, ndingangoti yadhi yavo yose kunze kwekamwe kapisi kari kuseri uko kune tumagarden twemuriwo ndo pega pane mavhu, but yadhi yose yakaiswa pavement. Saka takabva tanzi tinofanira kuti tinge tichimuka. Kana tamuka tobva tazotanga kuita mabasa ekutsvaira pavement nekuita sei. Izvi mukoma zvakangoitika for 1 month then tikabva tatonzi chiregedzai kuzviita. Taiti kana tamuka kudaro, inini neumwe mukadzi uyo wandinoshanda naye ndisu tinenge tichitsvaira pavement. Then uyo mukomana watinoshanda naye anoitawo zveugarden boy, but anotoita sekunge munhu asitomborina kukwana. Iye ndiye anenge achisuka motikari. Zvose izvi mukoma taizviitiswa pakati pawo usiku. Takazviita for 1 month. Zuva rekuti 30 days dzainge dzakwana ndo patakabva tazongoudzwa kuti nhasi musamuka muchiita mabasa aya amainge muchiita usiku. Mava kufanira kuti munge muchizomaita kana nguva dzenyu dzekuti munge muchitanga basa dzakwana. Zvose izvi mukoma kuti zvainge zvichiitirwei handitombozivi kuti zvainge zvichiitirwei, but mukoma idziwo ndo dzandiri kusangana nadzo. Saka kubvawo zvavakaisa wifi neniwo ndava nemukana wekuti ndinge ndichipindawo painternet, ndo pandakabva ndazosanganawo nemaconfessions enyu. Ndikabva ndangofungawo kuti regedzaiwo ndinge ndichiisawo nyaya yangu panapa. Hey, vedare ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Nhasi vanhu vanoshanda kumayadhi, nhasi vari pafire. Mamessages avo kubva atopinda zvawo ari akaita kutevedzana. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi hello Zim confession mukoma ndiposterewo nyaya yangu. I want to tell you my family confession. This is what was happening long ago and it put our family in danger and a lot of bad luck. Mukoma nashi, our family yakazara with those people that they say marombe. Tisu mumba medu and we are like 15. My dad vane vakadzi vavo vakawandisa vanozivikanwa mumhuri. We have 3 mothers that we know, amai vangu, then 2 of my stepmoms ndo vatinoziva, then 15 of the kids. Vamwe vacho ndo vakazongouya apo our dad pavainge vachiri vapenyu. Vana ava vaingoti kana vakauya, dad used to take them vobva vazoenda navo kugarage kwavo. Ameno kuti kana vaenda nemwana kugarage, dad vaizozviziva sei kuti mwana uyu ndewavo kana kuti haasi wavo, because vaiti kana vaenda navo kugarage kwavo ikoko pakuzonodzoka paya waizotonzwa ivo dad vachiudza vana mama kuti uyu musiyei angorara zvake 1 night then mangwana achazodzokera kumba kwavo because uyo haasi mwana wangu. But vamwe vacho vaiti kana vakauya vachiti our dad is their father, kana vaendeswa kugarage ikoko vakanoswera nadedi, then dedi pavanozodzoka vaikwanisa kuzotoudza vana mama kuti it is up to you if you want this child to stay here because uyu mwana wangu. Saka handizivi kuti ikoko kugarage ikoko kwadad vasati vashaika ndiko kwainge kuine DNA yavo here, handitomboziviwo kuti what was happening there. But mukungokura kwedu isusu we were told that our father was someone ainge achirema. So growing up we never understood when some of our relatives used to say that dad vedu munhu anorema, ende pamba pedu paigara pakazara vanhu, and people used to say that mushonga wadad vedu vainge vakaugadzira in such a way yekuti kana hama zviya padzinenge dzakawanda pamba pedu then money will be flowing in. Ivo dad vedu zvavaiita ndezvekuti
paya pekuti kugarage kwavo kunenge kuri slow kusina macustomers, then our dad without warning will travel back kwamurehwa kumusha kwatinobva. Then when he will come back, vaibva vadzoka mostly pane vamwe tete hanzvadzi yavo iyo yavainge vachifarira a lot, but tete vedu ivavo, she was someone who struggled a lot. Apa vainge vari semi-paralyzed, like ruoko rwavo rwekwaleft vainge vasingatombogoni kurushandisa. Then what she used to do is whenever she would come, daddy zvisinei nekuti vanenge vabva kwamurehwa nguvai, let's say kana vakabva kwamurehwa somewhere around kuma10 dzeusiku or somewhere around there, vaitotanga vatomboenda natete ivavo kugarage vasati vatombopinda mumba. Vaingotanga vangouya pamba, we will just hear our dad's car outside because he really had a very big car, BMW X5, ende yainge yakamodifyiwa zvekuti yaiva those double boosters. Saka motikari yadad yaitozivikanwa even in our area kuti dad vangu vatosvika pamba. Saka motikari yadad yaitozivikanwa in our area because he was the one who had that BMW X5 yainge ine modified exhaust pipes. Saka vaiti vakasvika pamba vaingosiya motikari yavo ichingoidla like that, then you will make a U-turn vobva vazoenda kugarage, then you will come back later on vobva vazotaura kuti vabva kwamurehwa kunotora tete or any of his relatives. Saka vaibva vazoti if he takes any of his relatives, then waibva wazotoona kuti motikari dzaibva dzazoita kuflada zvekuti kugarage kwavo, even though he had quite a very big space, but vaizotoshaya nzvimbo yekuti vange vachipaka motikari dzemacustomers such that pamba paizotounzwa dzimwe motikari because kugarage kunenge kwashayika space yemotikari dzimwe dzinenge dzichida kuitwa panel beating, dzimwe dzichida kurepaiwa. But our father just had a sudden death. Vakangoti vachingobva kudoro, then our father passed away in his bedroom. Ameno kuti iwo chii chakaitika kwavari. After the death of our father, then mumhuri makabva mazongotanga kungotaurwa izvozvo zvekuti our dad munhu ainge akaromba. But fortunately for me and my siblings, like vana vakazvarwa namai vangu isusu takabuda mudumbu rimwe, our mom, her relatives, most of them they were overseas. Saka since our dad passed away, our mom vakabva vazongotorwa. That is how we ended here kuno kunyika kwatiri. But back home in Zim, urombe urimo muri medu unonzwisa tsitsi. A lot of things happen zvinhu zvekuti hazvitombonzwisisike. Even us isusu tiriko kunoku overseas, you can see mukoma kuti dai zvanga zvisiri zvekuti kunoku we have ma-access ekuti tinge tichitorawo zvinhu nezvikwereti tingadai tiri marombe. And that thing, it really pains me a lot, such that most of the times I find myself ndingori depressed because kana ndikatarisa most of my wealth, kana kurikunzi if I fail to repay any of my loans, ndinobva ndatoita homeless because zvose zvandiri, it is all about zvikwereti. Each and every month, top of the list, zvinhu zvinopedza bill rangu zvikwereti zvoga zvoga. Zvikwereti izvi, they have become so essential to my survival zvekuti if I just miss any payment, then it will be over for me, because kubva kuimba yandinogara kusvika kumotikari nemacredit cards au andinoshandisa kuti ndinge ndichitenga chikafu so that I can sustain myself throughout the month, zvikwereti zvoga zvoga. Hapanawo chinhu chandinokwanisa kutenga with cash because mari ichingopinda muaccount immediately ndinenge nditori nezvikwereti zvinenge zvakatowandisa so much that I will patch up using my credit cards. Recently, ndaitombotaura nehanzvadzi yangu ndichibvunza kuti don't you think kuti it is a good idea kuti titange kucommunicatewo nehama dzedu so that tigadzirise zvinhu zvacho izvozvo zvataingonzwa zvichingotaurwa kunzi baba vedu vainge vaine chikwambo chavo. But as for my sister, she seems as if she does not want to be part of that.
please advise me, is it a good idea for me to start that process, to initiate that communication, kuti tingobvunzawo any of our relatives, because vamwe vana bankuru, the brother to my father, is still alive. Is it a good idea that I approach him? Sezvo zvinhu izvi zviri zvinhu zvekuti zvakatombotaurwa in public kuti baba vedu munhu ainge akaromba. Unfortunately, our mom has since passed away. Zvimwe kuda, our mom was supposed to be the one leading this front. As for my sister, she just said, kana kuri kunzi our dad vaiva nezvinhu zvavo zvavainge vakabata, he has since passed away. Those things will never affect us, because if our dad had anything, pavakafa zvakabva zvazongofa navo. So she doesn't want to initiate that process yekuti tinge tichitanga kutaura nehama dzedu dziriko kwamurewa about this issue yainge ichitaurwa yekuti baba vedu vaiva nechikwambo chavo chaivaunzira macustomers kugaraji kwavo. Vidare ndo message yandakatumidzirwa ichibva kune mwanakomana uyo. Hanzi totaura here nehama dzekwamurewa panyaya iyoyo yatakaudzwa yekuti baba vedu vaiva nechikwambo chavo chavaishandisa kugaraji ravo. Zvakangoma hazvo Veduwe. Please ngatimupewo advice mucomment section.